Kansela kubato rinopikisa reCitizen Coalition for Change weward 12 muHarare South varanganai mupakati vanzi havana mhosva yavanga vari kupomerwa yekurova mumwe anga ari kansela weZanu PF muward imwe chete iyi. Aiwa sabe namashoko atogwa nevanhu kana kuti abuda kana ruling yazobuda mukoti nokuti bva wasubscribe ulike wotina on the bell icon. Sadapinda mumashoko anyogwa aiwa tinoona kuti vanhu vazhinji voti aiwa ava kansela ava vangoshayirwa umboo nokuda kuti vanozochamisa havasisiri mubato reCCC asi zvisiri kudaro aiwa angadai vawanirwa mhosva. Saka mbonyorwa muchinzi izvi zvinouya mushure mekunge hurumende yatadza kupa umboo hunogutsa hwemhosva iyi. Sangano reZimbabwe Human Rights NGO Forum rinoti hurumende yakadana umboo hwevapupuri vatatu vanosanganisira mumhan'ari nevamwe vaviri vatsigiri veZanu PF. Zvakadaro uchapupu hwavo hauna kungotadza kubatana asi vatadzawo kupikisa zvakataurwa navamupakati. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa vashayiwa evidence yekuti ava kansela aiwa veCCC vakarova mwe kansela weZanu PF. Saka mashoko ayatogwa nevanhu vangoti aiwa inyaya kuti vanozonchamisa vasimo mubato asi dei nesonchamisa anga chirimo muCCC dei vakomana vese ava vakatosungwa. Vakomana vese ava kunyange vasina kupuwa ruling kana judgment vangadei vakangovharigwa. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko zviri kuitika aiwa mupolitical environment yemunyika yeZimbabwe. Aiwa pinai mucomment section medu dzemafungiro enyu. Saka no subscribe kulike chinotina on the bell.